Right, tadzoka zvakare. Munondiziva ndiri munhu wekudzoka nenyaya dzakasiyana siyana acho ikandibonwa mengo inokandirwa dombo inotemwa nevanhu inenge yaibva ndisendiende gamba ndisendiende. Right, okay, ndoda kuti tionesane vanhu vari kureva nhema kana kuti vari kutaura matauriro avo hatiwapikisi, but musada kusvibisa rimwe zita reimwe chechi inonzi madzibaba ichechi inotobatsira vanhu because sei tisingambosangani nemaaudio mawhatsapp anonzi abva kuna amwe machechi kana ikana mwazha kana ikwanani maaudio atongoona mawhatsapp anangoi mudzimu unoyera wanditi mudzimu uyu uchiri kuyera here kana rwa mudzimu unoyera sei uchiri mudzimu kana chachi ndibatsirei vanopindwa ndipindurei because mudzimu unoyera wati kumasoro mudzimu unoyera wati nyika ichatsva taneta nemudzimu unoyera eno mudzimu unoyera wakati kwai kune mapepa mwaveko vakurera homafesi nhema achiti mudzimu unoyera shoko rekuti mudzimu unoyera chimbotaneta naro aisarenda ndakusarendai mose ndakupai sando dzenyu torai vemudzimu unoyera panhema muri pamanetsa muri kurira ndimi ndiyo yoga chechi inoona chete zvinoitika munyika chechi yejohani masowe hakuna mumwe machechi anoona because zvose zvinongoprofita zvobuda nekumasowe zvese but machechi akazara maprofita ukaenda kumasowe kuzere zvirema vakadzi vakarambwa varume vakarambwa muri kutadza kubatanidza muchato muri bhizi zvezvikureva nhema kuti kwanzi chakati chakaita but ukaona mengo yakutemwa kudaiya ndo chaiyo yakaita South Africa yakaibva ndazotobhirika ende 2030 tenge tichipo because imimi muri kureva nhema nemaaudio so chipindura video ine maaudio zvamajaira ireva nhema nemaaudio ndiri kukupikidza